chitindo hapana chitindo Joshua rigiti kuchandakabata pano chiri kubva mukati menzvimbo yandinoshevedzera ndezviro kuti muZarabani district chiweshe kunonzi ikoko apa okay kune kereke iri ikoko but kereke inoprofita ndezvimweya but kereke iyi ine muprofita ekuti anga ari mukati mekutarisa mukati mekereke kuti amai ava vanenge vakati nakei amai ava ndavada amai achivafarira muprofita uyu zvaakazoita maizvi ndokubva ataura nani na amai ari pamweya zvikanzi amai munofanira kuti muone munamato weJorodhani okay munofanira kuti muende kuJorodhani uyai musi wakati zuva rakapiwa amai weJorodhani izuva risiri rekuenda vanhu kukereke kunoungana amai ava vakakwanisa kubuda nekuda kwekuvimba muprofita uyu vakatanga kunoitira munamato wavo kuJorodhani kunove kurwizi vasvika kurwizi kuya vakaenda murubhenderekedzo werwizi kuya kunonzi nguva yaJesu ari mukati mekufamba ne12 disciples zake hanzi vakati vaniti vari mukati mekufamba vakasvika vakanogara pamhenderekedzo werwizi muprofita uyu akabva afambawo zvakare aine mudzimai wemunhu ari mwana wesangano ndokuenda pamhenderekedzo yerwizi mhenderekedzo dzerwizi kazhinji dzinenge dzine jecha pasina jecha panenge paine mahuswa kana makwenzi anenge akakura ari girini chikonzero mudhuze memvura right muprofita uyu vari mumhenderekedzo mune makwenzi nemauswa aina mai ava akuda kuvagadzirira basa redenga rokuponesa nekutsaudza munamato kuti munamato upfudzwe chiga chakanga chataurwa hapana chisokujaziva kuti chiga changa chiripo changa chiri chei asi chiga ichi chaida kuratidza kuti amai ava vaida kuita simba rekuti vanofanira kuti vanofudza chikonzero muyamutsiro zvawanga wataura zvaida ropafadzo nesununguro yekuti kana munamato usina kuitwa mangwana kwese azomira zvakanaka saka vaifanira kupinda mudheni yerozhe vari mukati meJorodhani hati zvadaro mhuri yeZimbabwe ndokubva vaenda pasowe vakaita vari vaviri vasvika ipapo vari pamhenderekedzo muprofita zvakambata nesimba iri tifo ndati zvakaita sei zvakambata nesimba zvakamuwisira mumvura zvakamuwisira mumvura mukomakeni zvakamuwisira mumunhu zvemuya muswene ndizvo nekwawisira mumvura muJorodhani apa zvakazomuwisira pane amai ava imi hanari makazhorinza kuti imi amai vakawirirana nazvo ere zvakaitwa nemuprofita shoko ndinoda kunzwa kuti vateereri vachatibatisa chechikonzero pavakaenda kuamai vakatirepwa nemunamato kana vakazoda kuzonza kuti vakazoda here kwakumberi nekuda kwemashoko andichataura pano ndokubva vaita zvavakaita ndezveupombwe vafana vaifudza mombe vanenge vakazara zako vanoti vareketi vachirova shiri mazuva ano vabereka kutekera vana mafoni ndizvozvo vafona pano nobvaona gumi rakadyawi ndomavhidhiyo ndokuchengeta mavhidhiyo ndokusitava kutenderera munzvimbo murume dhuma nevhidhiyo kuchiichi mai mwana ndopakazobudawo mai mwana kuti kuzvicharambika rezvi azvisharambika chiso chiri kubuda ndichakoka muri panguva wokwemimba maenda kuJorodhani ndo Jorodhani here parwisikapa uyu ndidya uyu ndimika profita akati mukomana akati alright chishanu chino chimukoma kebichi icho chadarika chinochi vanhu vari pakereke muridzi wemukadzi paka pasowe apo vana madzibaba lavu short best vakabata mbiya vadarika vakabata apo memuchoti munhu achisvika pasowe munenge muchiti vaya kuzobatsirwa kana kuti mweya womuprofita una kuona sei kuti munhu ari kuuya uyu ari kuzondiataka mhuri yeZimbabwe mukaenda paWhatsApp channel yedu ndoda kuti muone inonzi fight anonzi maoko asi mune video hapane videos achitoroirwa pasowe vakafika magemenzi vamwe vanhu vakamira vakatarisa ndotonzwa pana mashira regairowe vamwe vanosanga kuti haregayakiwe vabaisa bhero but pavidhiyo apa ndiani anga achifamba baba muridzi mukadzi aifamba musadarosi muprofita anamugara afamba aikufambwa chako ende chako chimwe nechimwe chaenda pachoda ende murume uyu ainyaya kuda panotya ko uyu muprofita anga asina tsvimbo here tsvimbo ina nokutogara ndotomboiona kana kuti yakaita ngupi pakadaro kaunomboita asa apa ndopanaka kuti uyu mweya ndewadu sautaura kune kazonzi nyaya ida kuenda kwaSubbook
yaenda kwa saburi cheniso kwa mambo ile saka tamirira kunza kuti ichafamba sema saka zvali chaita nini kwakusati kwandiri kutsera muzande kupera ndokupiko amina kuti sei asina kuibata ndiko na King Mambosi aish ndiko King Mambosi ko King Mambosi ankharali pa nyumba ka no King Mambosi manje kamwendo njira chalisatira siyo ndechekuti aniyeke kereke ano na mata right kujarana kwake cha King Mambosi uko kuti aisi amusi kwake murume pakaona video yakusekuleta yakutenderera mudzimai anga audza murume rezvakaitika anga asina kuudza ipapo ndipo ndikuti Zimbabwe ndiye muchataura mega kuti mukadzi pakaita zvinhu izvi aidere kana kuti kwaive kutya ukarepwa unosvika here kunoudza mukadzi wako kuti ndarepwa unosvika here kunoudza murume wako kuti ndarepwa zvinokubata pauri zvinoti chii kana warepwa so murume paakaziva akaenda akanoita attack majapanese madedido kuna profita ko mudzimai wake ari kuti kudi kumudzimai right ndio sasa tanzoshokura nazo ndiri kuti ari kuti nyaya yendesi kwa Sabhuku nikuti yapa chena yaonekwa so andizidi pachenda kwa Sabhuku iye mprofita kukiwa kwa akaitwa huko ari kuendera ku police kuno report kuti ndakarowa nikuti mutemo zvakare unoti kunyango ukatadzirwa usatonga wega murume akatonga ega akatonga apa ndi matongero aita baba pati mprofita anofana kuenda kuno report endai pa channel vasati vajoina endai pa channel muone kuti maprofita kana zviro hororo sei aiwa tactic kwa vana musadaro ayayeye so wesangano rine vanhu vakawanda sei vanga varipo ipapo handizivi kuti yange iri kerekeri kana yange iri kuuya kushandirana nokuti vadari vakambomira vakaokera senge utori mutambo uri kuitwa pachechi vese pakapa Harare Glenview kune nyaya iri kuchema nevabereki mukoma KB vabereki vari kuchema nyaya yekuti vari kuti vakashevedzwa pachikoro chimwe chiprimary chiri muGlenview chikoro ichi chavakashevedzwa muGlenview vari kuti kanzi izvo vaungana zvikanzi naheadmaster mutungamiriri wepachikoro ndiva nevamonitaura nevadzidzisi vevana vavo munzwe zvavachataura ndio yaita kudanirai pano nyaya yakasvika ichiudzwa vabereki ndeyekuti kuri kuitwa maprojects kuvana so ivo vari kuti isusu pachenyu hatisi kugona kuita chidzidzo ichi saka zvatafunga panapa ndezvekuti tichaenda kunohaya matichers achadzidzisa vana venyu maprojects saka vanhu vatiri kutsvaga ava vadzidzisi ava vari kunzi ava havasivadzidzisa vatoshanda navo panapa vanhu vatiri kutotsvaga vatiri kutoziva kuti vanogona zvidzidzo izvi tonovashevedza wobva uya pano saka imi nyaya iri panapa ndeyekuti vabereki ava kana kuti vadzidzisi ava vari kuda kubhadhira $15 saka mubereki mumwe nemumwe kuti mwana wako adzidziswe muchaende $15 ekuti vana venyu vadzidziswe nekuti isusu patakadzidziswa neministry takakona kuzvibata saka takaenda kudii kunohaya vanhu kuti vaende vaenderere mberi vachidzidza Pullman selector ntiani chiri kuitika ku Glenview vabereki vakadanwa pane chimwe chikoro primary kuti secondary primary okay grade 6 ne grade 7 vakuita maprojects okay so maprojects aya isusu takakundikana kubata patikanzi tidzidze izvi maticha ndio vari kuti takakundikana okay ndio vasevenzi vehurumende vanodzidzisa vana vachibhadharwa asi vazoshevedza vabereki kuti pamusoro pekubhadharwa kwavo isusu hatisi kukwanisa kuvadzidzisa chidzidzo ichi saka imimi tiri kukumbira kuti tinohaya mamwe vadzidzisi vachauya pano vasiri vepano saka imimi mumwe nemumwe pamwana wake anofanira kubhadhira $15 so vabereki vari kubvunza kuti ndizvo here kuti iko zvinozvi taakushedzera vamwe vadzidzisi vachabhadharwa nesi chikoro chiri chehurumende tomboti mwana uyu aita kukonana nemudzidzisi pane zvazoitika mangwana zvinoda kuda kumapurisa kana mhosva yavaitirana nemudzidzisi uyu asingazivikanwe pachikoro chii chichazoitika mangwana ndizvo here kuti pachikoro panotsvagwa vamwe vasiri vashandi vehurumende vachiuya kuzodzidzisa vana vedu pachikoro ipapo vachibhadharwa nesi vabereki so vabereki vati here vabhadhara mari dziri kudiwa $15 kutokombolela kuda kuti hatichazivi kuti isusu ndizvo here tichaguma takungonzi zvese zvese tiri kuhaya vanhu svika takubhadhara zvese maschool fees zvese takabhadhara asi tiri kunohayirwa vamwe vanhu vari kunze kwepachikoro ko basa revaticha pachikoro apa rakapindira nderei project iri kuitwa nevana iproject ipi ndio parisiri kuziva ipapo ko havana kubvunza kuna zvidzidzo zviri kwayo kuri kuitwa maprojects ari kuitwa kuvana pakabviswa nyaya yemaextra lesson
ma grade 6 na ma grade 7 grade 6 na grade 7 vana vakawanda $15 tomboti class ine 25 saka vabereki vatere vakwanisa kuenda kumahofisi anoona nezvedzidzo muno muHarare sezvo vari kuGlenview kuti vanonzwa kuti ndiwo here mafambiro anoita zvinhu zvikanzi baba pati vanokwanisa kutibatsira kuti patiri kuenda kuofisi uku tinge takuziva zviri kuitika tinobvunzwa chibatwa tinonzwa chitaura kuti aiwa izvi ndizvo chokwadi zvevenhema kubva kuna minista kusvika kumutaurire zvakawanda zvinoitika tisati taziva kuti tiri kurasika toda kunzwa kuti zviriko here kuti ticha anotorwa kunzi nemamwe maticha kunzi uyazodzidzisa mwana wedu achibhadharwa nevabereki tisati tabata minista torirai moyo kana vari free izvozvi kana kuti mutauriri wavo baba Ndoro kana PA wa minista tiri kukumbira kuti vabereki vekuGlenview vakanzi ngavabhadhare kama $15 vatiudze kuti iproject yei iri kudiwa kakubhadharirwa mari iyoyo handitika ivo vanhu vacho vakahayiwa kuzodzidzisa vana vari kunzi vari kudzidziswa maprojects tiri kukumbira wakakunzwa kubva kako vabereki right chirongwa chinobhozhongora segment inoenderana nenguva zvimwe zvecho zvinoda kutongwa nemi zvigotsanangurwa nemi asi dzamwe mhosva dzacho dzinenge dzaparamurwa nemi zvakare regai ndikuzivisei mhuri yeZimbabwe nhasi murume angomuka achiona meseji mufoni memukadzi yakanzi enda paEco Cash paya unotora mari ndasiya mari yemwana wechikoro ipapo ndasiya mari yechikoro paya patakambotora mari yeEco Cash paya unopaziva saka ndo pandasiya mari yemwana wechikoro ipapo asi mukoma KB munhu ane meseji ishi muimbi wesungura message iri mukati mufoni yemukati wemunhu no akati muimbi akatumira message kumukadzi wabhozho kumudzimai wemunhu muimbi uyu ari kuti kumudzimai wabhozho mai Isabel endai munotora mari paya patakambonotora mari handiti munobhadhara mari yemwana wechikoro yes munobhadhara mari yechikoro saka muimbi ndiye atumira message kumudzimai wemurimbi ndiye atumira message muimbi wosungura saka bhozho achibva abata message mufoni yamadhamu hold on aiziriyo paka Harare right musakangana kuti chirongwa chino Pritive icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekufafadza nekutsodzera zviri kuitika matimana wose nyika ino yaya ndiri kutaura pana pamuri yeZimbabwe yandiri kushevedzera kuti Harare rugare izwa muri yeZimbabwe mafambiro yakaita nyaya yakafamba yakadai kune mukadzi anogara mukati menzvimbo yandiroshevedzera kuti rugare ari mukati mekugara mukati menzvimbo yekugare ane mwana wake 1 ndiye mwana wake musikana 1 wainaye iye ende ndiye mwana wake wega wainaye haana kumboita vamwe mwana uyu 1 ari grade 7 ari mwana musikana amai ava vanoshandisa rumu imwe chete so ende amai ava vanoenda kubasa nhasi so mwana uyu grade 7 akutokwanisa hake kuti chero amai vakaenda kubasa anogona kuzvibikira anozvitira zvinhu zvake asi amai ava vanoshandisa 1 room nezuro amai ava amboyfriend kana kuti mudanani wavo kana kuti muzvina rudo wavo anga aripo paka akatorara pamba mwana akarara pamba se amai na amuzvina mudiwa ndokurara pambeta kuseni amai vamuka vachiti ndine zvinhu zvandinoda kuenda kunotumira kumusha kune vamwe vanikina mangu zviendi iwewe uchasara uchigeza uchiita zvinhu zvako saka amai vamukira kugeza vachiti kana chienda pedza kugeza iwewe mwana chikoro uzodii wozogeza amuzvina boyfriend vari pai vari pambedha amai vabuda kuenda kunogeza ndokusiya boyfriend vakadara vari mumba mwana uyu akarara zvakadari pai ari mumba amai vachidzoka kubva kunogeza vaona boyfriend vari pamwana vari kuita bonde nemwana naichi amai vagara pasi kuneta murume ndobva tibuda ndobva tiza vazosara voudza vavakidzani nevamwe but
amboyfriend ngawatotiza ndikutanga ndita sei nenyaya iyi ndikutaura nevamwe ndikutaura nevamwe vachibva zoti inini wadza vamwe zvikanzi no itai kuti muende kumapurisa nguva yese ngechiitika iyi mwana anga achingochema chanisa vanhu pazoita 1 auya zvikanzi munoreva here kuti imimi chokwadi murume uyu abata mwana uyu ndo pazoita vanhu zvikonzi endai munotarisa mwana ndikunotariswa mukoma KB mwana ndokutowanikwa vatori amai mwana mati ane makore mangani grade 7 atori amai mukanzwa shone ndiri kutaura kuti atori amai ndiye kureva kuti murume abvunza kuti kana mati mwana uyu abatwa uyu tinofanira kuve neumbowo hwekukuvara kwemwana uyu nekumeseka kwehembe dzake kuratidza kuti ambunyikidzwa abatwa vachinotarisa mwana madzimai ndokuwanika mwana uyu vatori amai kureva kuti kubatwa kwachona baba hongu abatwa asi hapasi paatangwa zvakatanga kare zvakatangira muchidyiro right zvadaro aiwozve kunyangwa ari amaizvi ambunyikidzwa handei kumapurisa no madzimai maviri murume 1 zvichienda nekuti vanhu vanogara sei amai kumagunde amai kumagunde jekesa musutu kumagunde kufamba uko vakatanga pai pakamba yemapurisa vaona kuti vari mukati mekufamba vaona mwana asaririra afambaiwo zvikanamwe ndofunga ri kurwadziwa mwana uyu zviri kumurwadza vatarisa kukamba kwavari kuenda mwana uyu agara pasi kugara chaiko kugara muda kuziva here kugara pasi kupunya chisero zvake uyu hana kupunya chisero atandira vara atora dombo rake akutorowarwa pasi kudai akagara chii nemoyo kuti avediwa mwana uyu ndofunga zviri kumubata vadzokera vamwe paipai amai vacho vakuchema vamwe madzimai mwakutaura naye madzimai mwanangu ande kumapurisa zvabaitwa zvakaipa manzina ndiri kuenda mapurisa muda kune kuti mapurisa kunoripota zvikanzi mukangomusukisa nomwa mushonga murume wangu mukangomusukisa nomwa mushonga ndinozviuraya murume wangu pandoenda kuchikoro pese ndianonditengera chikafu ndanda sei murume wangu mukangomusukisa chete iye achienda kujere ini ndichifa ndoda kuona munosara nani kunonzi kupererwa vavapati kunonzi kupererwa makazvitanga rini takazvitanga kudhara kwarini takazvitanga kudhara tatozvitanga nodarika mhene ka6 ka7 mama pose paunombondituma kuti endane kwakati kwese kwakati kwadaiso ndipo pose panononga kuchikoro paipai ndiye wandiendi naye saka inini murume wangu ndomuda boyfriend uyu akura sei atori munhu anditori nemusha wake atori mukuru amai ava vakura sei amai ava 32 years mwana uyu grade 7 atide kutarisa makore 13-14 so mwana agara pasi atora dombo ari kutema pasi nedombo ari kubvunzwa zvikanzi handisida kuenda kupolisi usaripotere murume wangu vachibva vaita sei ipapo pachipedza kudaro mwana uyo atobuda maoko mavo akutofamba kudzokera kumba vachinosvika kumba vachibva vaona akagara ndokuzama kutaura naye kushedza mwakawanda saka ndapedzesera vachiti ivo vakushevedza kunokumbira munhu akafanana nemupurisa kuti vafambe kuenda naye kumba then iye woti mupurisa taura nechi nemwana uyu nekuti ivo vakutosvika kuti dzimwe dzenguva pamwe ndichibuda akumwa mushonga zvaari kutaura Zimbabwe vateereri manyama muri kuinzwa kanyaya yekurugare Harare uriwe wasangana nedambudziko iri unoita sei semubereki unorwadziwa kuti mwana anofanira kuti remangwana rakajeka ichokwadi grade 7 zvikoro zvavhurwa nhasi anofanira kunge ari kuchikoro amai vaona zvavaona vachibva vakavaudza vavakidzani zvikanzi ande kupolisi mwana achibva aramba kuti ngasisaende kupolisi mukangosungisa chete mudiwa wangu ini ndiri kukomita suicide munoita sei but ndiri baba mukoma KB panozoungana vanhu ka paita baba vataura nyaya yekuti imime baba vangada kutorwisa amai vemwana kutovarwisa chako zvikanzi kana ndichisungwa izibheda ndisungwe inini amai vaidambudzikwa
grade 7 kutora boyfriend muchisasana ne boyfriend pambedha mwana ari pasi ndime dambudziko amaimi musachema ndime dambudziko so uendesa here mwana kumurume uyu kuendesa mwana kumurume upi mwana ari grade 7 tiri kutarisha nezve 13 14 years anozivei ende mwana wacho kutoshinga mukoma kebhi kuti murume wangu andidi naye andidi nemurume wangu mukangomsukisa ndozvouraya murume wangu ichokwadi mune mashoko akakosha ari yebo wamukazepo nabhozho zviri sei ini nyaya dzenyu ndaita mudiki mazuva ano padziri ndikosembo foricheravo ndiwo chaiwo manje mukati maita mudiki sitoita sei variwo makosembo shuwa munhu angarara nemwana zveti sezvenomumba iwo tetosonene vaiti mwana kana aita gore nemwedzi ngaachinorara kwake ega iwo waita mwana fageti sezveni zvasiyana nechina babavo kuzambia ve98 years vakatorerwa nemba nemwana ane 23 years taurai zvenyu kana ndimi varume saka pakadai panoitwa seiko nai constable forage uyu mwana manje ndeatova neproblem because kana atoziva varume vakawandaka uyu ane mhosva yekumbunyikidza mwana but iye mwana wacho ada kutogarwa naye pasi kuposa angatoparadza misha yakawanda kana zvotodai asi vabereki ka tingava varombo zvedu but ngatidzidze kuti kana mwana akura ngaabudiswe mumba ngaatsvagirwe pokurara angatsvagirwe pokurara timunye panyema kozita chesungura icho inobhadharira munhu zvikuruzviza hakunana nemamiri akaita zvinhu zvakaoma constable forage ini ndikutofunga uda kutojoina kechitu whatsapp kuti ndipo hangu yeairtime obhadharira vanhu aiwa don't worry munohwinawo kana food hamba chaiwo constable mungondifarisira nyiko constable mainosta netim mashasha tinotenda maita napita zuro padombo shava aiwa maita basa harare Glenview 1 chamuharare chiri kuti tanilaiwe bhozhongora ichokwadi muri yezimbabwe inzwai pazuva ranhasi pamba pana baba namai vanoenda kubasa kuseni vese vari kumuka zvekuda kugadzirira kuenda kubasa baba vari kumuka vari kuti zviri kuita nyama dzangu ndiri kunzwa dzungu ndiri kuda kunzwa kurutsa plus nezuro muviri wangu wapinda chando zvikandina mama kana zvakadaro museri kubasa muchirwara fonai kubasa akusi kujereka kubasa fonai urume atora foni yake akuzama kufona kubasa foni iri kuramba akuzama kufona kubasa foni iri kuramba yazopinda nkiringiri pari ngonzi halo ndobva yataura kamurungu kari kuti hamuna mari sikanzi amai ndipe foni yenyu ndifone kubasa amai vachitora baba vachitora foni yamai kuti vaakufonera ndiri vari mukati mekudhaila manhambasi netiweki ichimboramba kuchibva kwapinda meseji madam nezuro handira kuzokwanisa kuti ndikuonei ndikupei mari yemwana wechikoro uyezve mwana pamaiti ane flu ari kurwara akunzwa sei panga pakatitora nyaya yekunzi kumba uku kune bhutsu dziriko dzisakwani nhengi mwana ari kutotaura kune umwe mwana ari kutaura kuti bhutsu dzisakwani idzodzo anogona kuti sei kudzipfeka but chiendai paya pamungambotora mari paegokeshi paya munotora mari ipapo ndiye aona meseji ega but yavhurika zvekuti kana mukadzi akamugamuchidza achazoona kuti meseji yede sei yavhurika ndirika iye achibva atora nhamba ndobva asecha nhamba kuti asingada kutumira mari ndobva yabuditsa zita rimwe muimbi wesungura muimbi uyo ari muno muharare anozikanwa nemukurumbira here muimbi muimbi chaiye anoreba atiwe nenziyo dzinotambika dzinotorira pano izvozvi kositara kanonzi papa so baba ava nemudzimai wavo vane mhuri yakura sei vane vana 2 vana ava vese vanodzidza vari kuchikoro kumusha avagari kuno kudhorobha vari kumusha asi kuri kumba kwemurume nokuti vatori nekumusha vatori nepamba panotochengetwa nemunhu mushandi kumusha ikoko kuno kudhorobha imba ndeyavo imba aiwa vari kurocha kuno vari kurocha so mungaziva here kuti pavana vaviri apa mwana ari kutaurwa kuti ndatumira mari yeschool fees endai paya paya munotora kamari mubhadharire mwana uyu ari kuzivikanwa atozivikanwa ndi ari kunzi ari kuenda kuECD
ndiye mdiki vatombogara naye kunoko ndiye mudiki aendeswa kupi aendeswa kumusha tantakashikona bose vakawirana kuti vanodi ngavadzidze kupi ngavadzidze kumusha. So murume pasara nyaya ari kuti message ndaiona mukadzi andira kumboratidza kuti message ndaita sei ndaiona ndobvangodzorera foni achienda ari kuti ndasara nekumba ndakarara mukadzi aenda kubasa aenda nefoni yake. Zimbabwe ndiri kukumbira kuti panodzoka mukadzi nyaya ndave nayo aichakwanisi kuti ndinyarare ndakuiziva handichazivi kuti mwana uyu zviri pachena kuti mwana hasi wani hasi wangu atori nemunhu ari kumuchengeta patachigira pamba pani pamba pangu. Ndiri kukumbira kuziva kuti panouya mukadzi pandofanira kutangira ndipapi. Handidi kusungwa nekuti ndakabvira kare ndichichengeta mwana. Nhasi musi wandaziva ndogona kusungwa ichori punishment plus good move. Ndiri kukumbira kuziva pekutangira. Muri kuda here kuziva zita remuimbi wesungura watumira message pankazi wa mwene nchiro achimuza kuti enda pakati ukatakureka mashereni akupagarira mwana school fees mwana akunzwa sei kune vese vasati vajoina ka National FM WhatsApp chat ufuko kuti murudana nemunhu kanzi babilo sweetilo my governance mwana ari kubvunzwa ari kupiwa school fees okurwara haufa Harare Glenview 1 chamuharare chiri kuti tanila iwe bozongora icho kwadi muri yeZimbabwe inzwai pazuva ranhasi pamba pana baba namai vanoenda kubasa kuseni vese vari kumuka zvekuda kugadzirira kuenda kubasa baba vari kumuka vari kuti zviri kuita nyama dzangu ndiri kunzwa dzungu ndiri kuda kunzwa kurutsa plus nezuro muviri wangu wapinda chando zvikanzi namama kana zvakadaro museri kubasa muchirwara fonai kubasa akusi kujereka kubasa fonai murume atora foni yake akuzama kufona kubasa foni iri kuramba akuzama kufona kubasa foni iri kuramba yazopinda ngiri pari kungonzi halo ndobva yataura kamurungu kari kuti amuna mari sikanzi amai ndipe foni yenyu ndifonere kubasa amai vachitora baba vachitora foni yamai kuti vaakufonera ndirika vari mukati mekutaila manambasi netiweki ichimboramba kuchibva kwapinda message madam nezuro handira kuzokwanisa kuti ndikuonei ndikupei mari yemwana wechikoro uyezve mwana pamaiti ane flu ari kurwara akunzwa sei panga pakatitora nyaya yekunzi kumba uku kune bhutsu dziriko dzisisakwani nhengi mwana ari kutotaura kune umwe mwana ari kutaura kuti bhutsu dzisisakwani idzodzo anogona kuti sei kudzipfeka but chiendai paya pamungambotora mari paecocash paya munotora mari ipapo ndiye aona meseji ega but yavhurika zvekuti kana mukadzi akamugamuchidza achazoona kuti meseji yaita sei yavhurika ndirika iye achibva atora nhamba ndobva asecha nhamba kuti asingada kutumira mari ndobva yabuditsa zita rimwe muimbi wesungura muimbi uyo ari muno muharare anozikanwa nemukurumbira here muimbi muimbi chaiye anoreba atiwe nenziyo dzinotambika dzinotorira pano izvozvi kositara kanonzi papa so baba ava nemudzimai wavo vane mhuri yakura sei vane vana 2 vana ava vese vanodzidza vari kuchikoro kumusha okay avagari kuno kudhorobha vari kumusha asi kuri kumba kwemurume nokuti vatori nekumusha vatori nepamba panotochengetwa nemunhu mushandi kumusha ikoko kuno kudhorobha imba ndeyavo imba aiwa vari kurocha kuno vari kurocha. So mungaziva here kuti pavana vaviri apa mwana ari kutaurwa kuti ndatumira mari yeschool fees endai paya munotora kamari mubhadharire mwana uyu ari kuzikanwa atozikanwa ndiye ari kunzi ari kuenda kuECD vaitombogara naye kunoko ndiye mudiki aendeswa kupi aendeswa kumusha tantakashikona bose vakawirana kuti vanodi ngavadzidze kupi ngavadzidze kumusha. So murume pasara nyaya ari kuti meseji ndaiona mukadzi handira kumboratidza kuti meseji ndaita sei ndaiona ndobvangodzorera foni achienda ari kuti ndasara nekumba ndakarara mukadzi aenda kubasa aenda nefoni yake. Zimbabwe ndiri kukumbira kuti panodzoka mukadzi nyaya ndave nayo aichakwanisi kuti ndinyarare ndakuiziva handichazivi kuti mwana uyu zviri pachena kuti mwana hasi wani hasi wangu atori nemunhu ari kumuchengeta patachigira pamba pani pamba pangu. Ndiri kukumbira kuziva kuti panouya mukadzi pandofanira kutangira ndipapi handidi kusungwa nekuti ndakabvira kare ndichichengeta mwana.
nasi musiwanda ziva ndogona kusungwa ichori punishment plus good move ndikukumbira kuziva pekutangira muri kuda here kuziva zita remuimbi wesungura watumira meseji pankazi wa mwene nchiro achimuza kuti enda pakati ukatakureka mashereni akupagarira mwana school fees mwana akunzwa se kune vese vasati vajoina ka National FM WhatsApp chat ufuko kuti murudana nemunhu kanzi babilo sweetilo my governance mwana ari kubvunzwa ari kupiwa school fees kurwara haufa icho kwa dembori ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza paka murewa chakwa murewa muri yeZimbabwe inzwai kune murume wanikati mukomana kusanganisa chikonzero haana mukadzi akura sei 33 years 33 murume aine 33 years muri yeZimbabwe ane chigayo ane motokari dzake dzinokwana kuita ina 4 izvezvi ari kuvaka imba yake 7 rooms yakanaka tune pawindow level ati munhu uyu haana mukadzi anogara muimba yake iri nani apa rotovaka imwe imba anogara ari 1 hapana zuva ravanoti vanhu vakamboona mumba make muchipinda girlfriend kana musikana vanodana naye but anogara ari 1 but mukufamba kwaita vanhu pane kupomerana nekutaurana kuti hei zviri kuitika mumwe rudzi rwedu muka hatisi kunzwisa chikonzero vanhu kudzingwa mabasa vakadzi vachirambuka kumudzimba dzavo vachidzoka kungoifa kusinganzwisisika vanhu vakazoti rimwe zuva mukomana uyu amwe akatenga motokari yake chifo vari pamhemberero yekupemberera vanhu vachibva vanzi kune mwana angaenda kumvura achibva adona nemugomo wemvura ndobva adona kudaro vanhu mwana achibva atofa afa kudaro zvikanzi mwana uyu muridzi wemwana achibva ati kuvabereki vaukama vese uyai kuno kupinda wembombo kufunga kwenyu mwana ushu tingati kufenderoku vanhu vani mwana atonzera mwana atozvikadzi tisatienda kure imimi veukama zivai chete kuti mwana wangu aita sei afa ari murume but imbomerei kuchema pana ndobva amhanya ndobva anouya nemunhu auya nemunhu zvikanzi nyembatsiri nyembatsiri tunatite matari but bvisai mari yechi yematari wani mukomana uyoyo kana kuti murume uyoyo wepati kana kuti wemutambo wekupemberera motokari yake ndiye akabvisa mari yematari ndokubva aendesa mari yematari ndokubva yapiwa anonzi makumbire kuti anonzi ani anofanira kunoisa mari pai mudare payakasvika zvikati no musaisa mari muplate yemubatsiri iye haisi mari muri tonditosora makutondikanganisa matari angu budai panze nemari iyo unzai imwe mari ichibva yabuda mune imwe homo zvikanzi ndoinonzi mari yanga iri mari yematari panga padzi panodiwa $50 yematari okay ndobva abvisa $50 but yakatoenda iri 100 ichinzi noda change no haisi mari ndobva yabviswa yabviswa kudaro pakaendeswa imwe uyayo munhu akaita sekunonzi ari kuti ndabvisa mari zvashorwa here kuti mari yangu yarambwa ndokuita sekunonzi ati tsamwei atsama kudaro ndobva anzi imimi baba imimi ndiri kuda kuti inini ende murume uyu ndisanende kumberi anozivikana nguva dzese kunze aabvise juzi chero kukapisa sei aabvise juzi rake kutonore sei aabvise juzi rake havazivi kuti paanoenda kunorara anonobvisa here nokuti achimuka kuseni ndoro anenge anaro juzi iroro so juzi iri rinotomboonekwa rakachena kuratidza kuti rinowachwa but juzi kuti riwachiwa usiku rimuke rakaoma asisi nyore saka zvazoitwa bani ndezvokuti mubasi rakataura achiti meduwe dai makasira mwana uyu atione sekuti akafa pane kuvharwa nekudzimaidzwa kwaitika mwana pese pari kuitika zvinhu izvi mwana ari mumba haana kuendeswa kuchipatara zvikanzi izvo zvatoda kuita pana pamwana uyu akazongooneka uda kumhanya kutiza zvikanzi batai murume yeye asatize ngadzoki pano ndokubatwa zvikanzi kuri kutizei zvikanzi andambotiza ine ndingobva hangu panapa ndabvisa wani mari yematari but mari yaita sei yarambwa zvikanzi mari yematari yarambwa ndozvaungatiza iri panapa zvikanzi allright muchida kuenda henyu bvisai juzi muri yeZimbabwe kuti juzi ribve pamurume uyu rakatora nguva vanhu vakabata munhu kuti vabvise juzi kana muchiti juzi muri kutaura kuti kudini juzi rechando chaida kwakutonaka shinda yedu kutaura yeye kuti
yakakora yeye kuti kana rikawachwa rinoda zuva rese kana kuti mangwana rizoiswa pawaya kuti kuende zuva rakawanda irite sei riome. Ndio juzi yafika murume ndio bhabviswa achinobviswa kanuka ainimwe hembe zvochokwadi mukati but mukati mehembe manga mune kahembe kanga karipo kanotoratidza kuti kaora nekupfekwa kansanza mupendero wehembe nepanojoina nahembe panenge pakasimba ndomoga manga masara makasimba kana kuti sekumusana uku kwakutorera chinhu but hembe yakatozooneka kuti hembe iyi ihembe yaakagoverwa parufu rwomumwe munhu atofane 2 years afa mufamily mavo saka iye akaigoverwa ndaakutora nevamwe rudzi vanoti magoverero akaita hembe ndiyanengi but nengi uyu akafa uyu pakagoverwa hembe idzi mukomana uyu paakatora hembe iyi haana kuita zvezvekunzi nengi ukwanengi ukuimbekwa nengi tora izvi zvinogoverwa hembe aka kwanza akatosvika akatora choti iyi ndoidai achibvatora yanga iri hama yake muukama ndio matorero nemagoverero saka chirumo chepanhaka yemunhu akafa but matorero akachiita ndeyekutora ega akabvanza aiwa iye hama yake agara ngaite sei ngatore nekuti vanhu hapana zvavaiziva zvikanzizvo zvikatozooneka kunzi iwewe hauziviwa une dambudziko rekufa kwemwana unezve hembe izvi akafa uyu unoramberwa nechikuita paari nokuti maitiro wakaita mari panguva diki iyi ane hembe wakapfeka ndiyo wangoda kushandisa izvo zvitara nguri kwatiri kuita une nguva yekuti pa2 years dzega unofanira kuuraya nhasi mwana uye uyu ari kuteverwa nekutsinirwa pamusoro pekunzi akafa mukuru kunofa mudiki uchipedza mudiki zvakare kunofanira kuya mukuru zvakare zvikanzi mwana nganonoka mwana atofa ndio pakanzi nevamwe hatikwanisi kuticherere mwana asina kumboenda kuchipatara ndizvozvo kuti dhokotera vanoona mwana achibvatakura achibvaendeswa zvikanzi munotivigira munhu akafa kare kuti zvakaita sei mwana akatofa kare uyu vakadzoka nemwana achibva abikwa vari panhamo nhasi nezuro ndo pakadzorwa mwana ka vanhu vari panhamo ipapo iye achibva aenda kumba nekuti vanhu vaitya vachinzi munhu aisafanira kufamba ari ega haashati kune vanhu vari panapa munhu anogona sei anogona kuuradzwa vamwe vachibva muti unogona kuenda kukumba uchidzoka parufu pane vamwe aenda kumba ndobva anomwa poison amwa poison akamwira mumba ndobva abuda panze vanhu vachibva toona munhu ari kudonha pasi vanhu vachibva manya vanhu vakanzwa poison kunhuhwa ndobva tapurwa ndobva aendeswa muchipatara saka taura kune kwatiri kuita mwana ari kuvigwa nhasi iye avhaniswa muhospitari kuchipatara zvikanzi nemubatsiri mwana uyu hazvina kugumira ipapa ane zvaanoita iye zvokuti vanhu vafe nguva inofa munhu achienda kunovigwa ndo paanoteya panoita zvinhu zvake ndo panoita zvinhu zvake saka izvezvi iye pachake mwana uyo ari kuenda kunovigwa iye asipo saka munhu iyeye achidzoka panapa akararama kana kusararama nezvatoda kuita panapa andione upenyu hwake asi kana toda kuti ararame zvichakonzerwa nemi kuti atsirege kuita zvinhu zvachona because zvataita pamusoro pemwana uyu nokuti munhu yaazovigwa iye asipo iye pachake zvaaitiya zvezve zvinouraya iye saka chigarai pasi veukama kuitira kuti murume uyu akadzoka kubva kuchipatara asina kufa nemushonga asafa veukama ndobva vaungana zvikanzi toita sei akaurayika zvikanzi nevamwe ngaite sei regai munhu ararama iye pakataurwa nemubatsiri kuti iwe paukatora hembe iyi yange iri mukati yemufi pakasvika achitora hembe paigova hembe ichokwadi zvinzi hauna chokuita here nezvemufi akati kudini akatotora nyaya kutoti kwanze inini mungatondiudza zvese handina chimwe chani chataura nokuti kana mati ndindauraya mwana hapana chani chaita but matauriro nemabvomero aitioneka kuti munhu uyu hachisina zvekudavira ende paitori nevamwe vachitaura zvakawanda kuti kwatakaenda kwagati tikamubata kwakaenda tikamubata vamwe vachitoshinzira takatomba mushevedza kuti zvauri kuita hatisi kuzvida uri kuita zvakati kumwe kwashato ndakatokumbira ruregerero asi vanhu havana pakataura pakaungana sekuungana kwanga kaita vanhu ava nokuti vamwe vachidzira nyaya yekuti izvo kutaura nemunhu muchimudza mashoko aya dzimwe dzenguva munogona kusungiswa muchidzi mapuma munhu kuroyi but paaiudzwa apa haina chinhu chaimbopokana aive nemashoko kuratidza kuti munhu aneta nokuti zvinhu zvaanga achifungidzwa kuti secret yake zvakuzivikana zvabuda pachena
ipakabviswa hembe yemukoma KP juzi rake nehembe paitowanikwa dzinonzi ndadzedze dzaitowanikwa pahembe tsawawa. Baba Isabel, muri kuti hembe yakapiwa yakagoverwa yakatora ndiyo yanga yawansanza mukati mejuzi yashandiswa yanga isingabviswa mukati. Ndobaidze auna here chekuita pamusoro pemunhu uyu ane hembe ishi sokutora kwaitita hembe iye ane zvaitozadzisa nekugadzisa kuti zvive izvo kushandisa kwaita munhu. So kushanda kwaitisa munhu aitoshanda nehembe akaipfeka iye kusvika hembe yadambuka iri pamuviri. Saka juzi ndo raibatanidza hembe mukati. Veukama vaudzwa kuti murume uyu sezvo ari kuchipatara ada kukometa suicide anwa mushonga zvataviga mwana uyu pane zvichaitika vakati kudini. Ndo shoko ranamirira kunzwa mukoma KP vanhu vaipikisana vamwe vachitoshedzera kuti regai afe kana asiwa nemushonga zvamuri kutaura nomubatsiri kana achifa ngafa. Vamwe vachitoshedzera chiti no guys hazvireve kuti munhu haana chimwe chinhu chachazobatsira kumberiwo zvitoripo but ndokukoniwa ikoko but ngatitendei mwana kuti takasira kuona chi zvinhu izvi taigona kupera tese